vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichizongoapologizawo kuna Mwari because zvinhu zvandakaita zvinhu zvisina kunaka, ende dzimwe nguva ndinotombofila guilty, but zvekuzviita mukoma hapana. Plus inini handisi Mwari anotongera munhu kuti uyu anofanira kukasika kuita mwana here or kuti asakasika kuita mwana. Mukomanashi, kuti ndinge ndichizopinda musituation yandiri inayo yekuti inini navamwene vangu takangogara zvedu takamakana fongo, tainge tisingambowirirani from the word go. Zvakaitika mukomanashi, ndini uyo zvangu I was back home, but zvainge zvakaoma mukomanashi. Upenyu was just very hard. Ndainge ndakangoitawo zvekungomitiswa, then ndikabva ndangoitawo zvekungonozvimanikidzira, ndikabva ndazongonogara nemurume, but he didn't love me at all. Munhu aiva nemadhiri, ende ainge asingatombondiwandisiri madhiri ake, aitondionesa kuti iye kuchihure ndo kubasa kwake. Ndakambozama kushingirira mukoma, but by baby number 3 ndakabva ndazviudza kuti panapa kana ndikapiwa mwana wechinumber 4 kwacho kwandichazoenda ndichizonoroorwa, munhu wacho ndichazomupei because maybe ndinenge pedza kuzvara. So ndakabva ndangogumirawo panumber 3 ndikabva ndazombodzokera kuna mama. Ndakasiya vana vangu kuna mama, ndikadzoka zvangu mutown, ndikangotanga kungokiya mukoma. Ndaingorova chamukai nyama. Paiva nekamwe pakashopu apo pandainge ndichishanda. Ndaiti ndichishandapo pashopu ipapo mukoma, munongozivawo kuti marelationships kamuzimu haasi enhamo. Plus varume zvevanenge vachingokuudza kuti iwewe I can take care of you, but inenge ingori take care of you until munhu azopinda pakati pemakumbo ako. Mukomanashi, ndakatambiswa nevarume kusvika pastage yekuti ndainge ndava desperate. Zviya zvokungoti munhu akangokuudza so kungoti ndinoda kukuroora, obva watoita take naye. Desperate iya yekuti kana munhu akakudana akakuti uya kusleep over, mukoma waitoti kana munhu iyeye akasakudza kuti mai mwana chimbondipaiwo freedom, chimbodzokeraiwo kwenyu, waitogarapo nemunhu iyeye 2 kana kuti 3 months because of desperation. But mwana manje ndaitombozamawo kuitirawo vamwe varume vandaitoona kutoti vanika lifeo kari nani, ndichiona kuti uyu kana ndikamuitira mwana anokwanisa kuzondichengeta, but nhombo yakaramba. Ndipo pandakabva ndazongosanganawo nomumwe muchinda, nayewo ainge atoriwo panzara mukoma. Akangonditi achingonondinyenga mukomanashi. Ndakabva ndatochinja makasa, ndikabva ndatanga kumuramba, but munoziva kuramba kwayo kwekuti munhu unenge uchimupa hope. Zviya zvekuti aiti kana akamboboyekana neni, inini ndobva ndazomutsvaka manje. Iye on his side manje, nezvese zvandainge ndichiita izvi zvekuita play hard to get, akabva atova very addicted kwandiri zvekuti akabva ati inini ndava kutoda kutoti iwewe uye kunoku. Mukoma, pandakangonzwa zvekunzi kuuya kujoni, ndakabva ndaita very discipline. Kana line rangu ndakabva ndachinja, ndikadelita zvibororo zvangu zvose, ndakasvika pakuclear mafriends mukoma, zvekuti kwakasara kusina kana munhu wandainge ndiine drama naye. Ndakavadelita vose, ndikavabloka, ndikati uyu muchinda uyu ari kutaura zvejoni, zvekutoenda kujoni zvitori nani than kuramba ndichingotambisirwa nguva yangu nemachinda awa asina kana zvaanombondipa. Mukomanashi, ndakabva ndazoonekana naamai vangu, ndikabva ndazosvika kuno kuSouth Africa. Aiwa, God blessed me because inini handina kana kumbogara ndasangana nemadhirama ekuti ndinozodanwa kuno kujoni nemunhu akaromba. Everything was just blessed. Uyu ndiye murume wangu wandakasikirwa naMwari. Dambudziko rakazovapo mukoma nderekuti kubva ivo vamwene vangu pavakazviziva, vakaziva history yangu kuti ndiri munhuwo ane vana vake 3 apa, iye murume wangu ndainge ndakamuudza kuti chimbomira kutaura about vana vangu because ndainge ndichingoziva kuti
iye anokwanisa kuzotanga kupfuurirwa nehama dzake, but iye akabva angoti it is far much better kuti tinge tichingobuda pachena, tikagara tabuda pachena kumberi uko kwatiri kuenda zvinokwanisa kuzotiitira very easy. So mukomana ndo zvakazoitika ipapo. Iye akabva azoudza amai vake pavakangonzwa kuti inini ndine vana vatatu, vakabva vatsamwa vakati hazviiti kuti mwana wangu iye asati ambokwanisa kumitisa kana musikana kana mukadzi then obva atongotanga nekutorana nemukadzi ane vana vake vatatu, hazviiti. But mukomana kuno kumanje wangu murume ndaisamboitisana naye nharo, inini ndaingomushanda pamubhedha apa. Neexperience yangu yandiinayo yekuti ndakarara nevarume hamene kuti vanosvika vangani, ndaimushandisira experience because zvinodiwa nemunhurume aiwa inini ndinozviziva. Hapana chandinoudzwa pamunhurume chandisingazivi, kutopritendera murume zvekuti iye anotofungidzira kuti ya apa ari kundigona akandisamukona, apa ndinenge ndichitongoziva kuti hapana. Munhu wangu mukomana ndinomuda, but ndakamushandisira mets dzekuti kana iye akabva azova addicted zvekuti aiti kana ari kubasa akandisendera message so aikuudza kuti ndikuita kunge ndichatiza basa kuti ndimbouya kumba because I miss you my wife. Ipapo ndipo pandainge ndichida, ipapo ndikabva ndazongomusiya akahenga, ipapo ndikabva ndazotanga manje kumupinda manje nemasweet words. Ndaikwanisa kuti nguva iya yatinenge takarara tose munhu ari busy zvake, ndobva ndatanga kuchema, obva andibvunza kuti ko misodzi yauri kuburitsa misodzi yei? Ndobva ndatanga kuchema ndichimuudza kuti izvezvi vatete vandituka, kana kuti ndinenge ndamboswera zvangu ndichinetsana navamwene, ndichitovapindurawo rafu. But iye kwaari manje ndaitanga kuchema paya ndichiyema vakadzi dzidzai kuti ivo varume venyu ava hapana zvavanofarira sekuyemerwa, ndo chinhu chikuru chavanofarira kuyemerwa nemukadzi, because unobva waita kunge uri very weak. Hakuna murume anoda mukadzi ari strong, murume wese anotongoda mukadzi anoita kunge weak, so anobva afila as if iye ari in control. Ndo zvandaiita mukoma, ndakamushandisira experience dzangu dzose dzandakawana mukurwadziswa nekudanana nevarume vevanhu, zvekare nekudananawo nevakomana vakangosiyana. Ndaimushandisira experience dzose idzodzo. Kuzosvika munhu ava kundibvunza kuti saka ndoita sei, handikwanise kuti ndinge ndichichuza amai vangu over you, and handikwanise kuti ndinge ndichichuza iwewe over amai vangu. Ndaibva ndaita kuyeredza misodzi ndichiti dhedhi, saka dhedhi makuda kuti ndiite sei? Tarirai muone kuti hama dzenyu dzinogara dzichingondituka, iniwo dhedhi ndafunga hangu kuti ndinge ndichidzokera hangu kumba kuvana vangu. Munhu aibva atanga kundikamfota achiti hakuna kwaunoenda, zviri nani kuti ndinge ndichingotanga life yangu panyowani, plus inini ndiri munhurume ini, kana ndikangogara ndaita mwana mukomana rinenge ratovadzinza. It is far much better baby, ndasarudza hangu iwewe. Kubva ipapo mukomana murume wangu ndinomutrita neimwe respect. Munoona respect yaya yekuti vamwe vakadzi vanotanga vachapfugamira varume vavo, but zvobva zvazongoenda zvichingofedha. Murume wangu mukoma ndinomupfugamira, kunyange paya kana tapedza kudya tapedza kugeza tava kuchete manje tava kuenda kunorara, wangu murume ndinotopfugama kudai, ndototanga kutokumbira kuti shewe, ndinokumbirawo kuti nhasi ndinozviziva kuti makaneta henyu shewe, asi ndanga ndichikumbirawo kuti mungondipawo kahwani zvenyu musati marara shewe. Unobva waona murume wangu anobva anyemwerera, because izvo ndo zvaanofarira izvozvo. Mukomana ndo nzira idzo dzandiri kushandisa kuti ndinge ndichimukontrola nadzo. Akazotosvika pakutukana naamai vake, akabva atuka amai vake, akabva ati amai imimi muri muroyi. Saka ndo nyaya iyoyo iri papending kumusha uko yakazosakisa pakuti iye paakazofirwa nababa vake, ndikabva ndaona kuti iye ange achienda neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichienda. Kazvekuzoti tinge tichienda kumusha tobva tazonogadzikwa matare, ipapo mukomana ndakabva ndaona kuti hazviiti. Umwe musi murume akazoti achibva kubasa, murume wangu ainge akasuwa mukomana
Then ndakamubvunza kuti what was going on. Ndopakabva azondiudza kuti kumusha uko mudhara hanzi vainge varwara. Ndakabva ndatoziva kuti panapa the next thing iye vainge vachazotomudana kuti ange achidzoka kumusha. Mukomana she ndakaita rimwe drama, I did laughing. Ndakabva ndazoti makuseni paya murume paainge aenda kumusha, ndakatora zvangu mushonga wemakonzo ndokubva ndakanya mushonga uya wenemakonzo nerimwe raisi iro randainge ndakabika the previous night. Then ndichisuka paya ndakabva ndaenda pane rimwe gomba apo patinorasa masadza. Then ndakabva ndazongokuturira raisi riya randainge ndakanya nemushonga wemakonzo. Shiri dzakabva dzauya mukomanashi dzichinhongerera. Musi iwoyo mukomanashi Mwari vakandirescue because vanhu vose vainge vasipo, vamwe vainge vaenda kumapeace job, vamwe ndo vainge vaendawo kumabasa. Ndainge ndiri ndega zvangu pamba ipapo. Musi iwoyo ndakatosiyirwawo vana nevavakidzani vainge vaenda kumapeace job kwavo. Njiva dzakafapo mukomanashi dzainge dzakawanda zvekuti ndakazototora plastic bag. Ndakati ndatora chiplastic bag chiya ndokubva ndatanga kututira njiva dzose dziya dzainge dzichifa because dzaingoti dzikaenda dzikanomara mumuti wotoona shiri yobva yatodonha. Ndaingonhongerera ndichiisa muplastic bag ndokubva ndazotanga kufamba ndikapinda mune kamwe kasango. Ndakati ndasvika mukasango muya ndokubva ndazongonodhamba shiri dziya idzo dzainge dzafa, but ndainge ndasiya imwe shiri kumba. Ndakati ndichibva kuya ndokubva ndasvika nepane kamwe katakishop keumwe muSomalia ndokubva ndatenga hangu shinda dzangu dziya shinda dzekuruka musoro dzatinoshandisa pakuruka mabhanzi. Ndakatora shinda yangu yeblack, ndikatenga shinda yangu yewhite, ndikatenga shinda yangu yegreen nered. Ndakatobuda mari mukomanashi ndokubva ndasvika kumba. Shiri iyo yandainge ndapa chikafu chainge chiine mushonga wemakonzo ndakabva ndatanga kusungirira zvitambo ndikagadzira chimwe chainge chakaita kunge chinecklace mumakumbo mayo umu shiri iyoyo ndikabva ndikasungirira zvishinda zviya ndichizanganisa macolors ndokubva ndaviga zvangu shiri iya. Usiku baba vakati vauya like every day mukoma, ndakabva ndangovapa zvangu makumbo kuti vange vachiwedzera kuneta. Vakati zvino vava kuridza ngonono. Ndakasimuka zvinyoronyoro ndokubva ndakwira pamusoro pebhaketi. Shiri iyi ndainge ndakaiisa pamusoro pechimwe chiwardrobe chatiinacho. Then ndokubva ndazoitora shiri iyaya ndokubva ndati zvinyoronyoro zvekare ndikabva ndapinda mumachira. Later on mukomanashi ndakabva ndazongoridza rimwe zimhere rekuti kana iye murume akatofungidzira kuti zvimwe kuda mumba mainge mapinda matsotsi. Murume wangu nayewo akazomuka achiridza mhere. Nekuda kweizvo zvandainge ndakasungirira paari, ndainge ndakatora shinda iya yakareba ndikabva ndazoisungirira pashiri. Saka murume wangu akati akarara, then ndakabva ndati ruoko rwake ndikabva ndarisumudzira zvishoma ndokubva ndasunga shinda iyo yandainge ndakasunga pashiri ndikabva ndazvisunganidza kudai so. Iye paakamuka akabva akweva shiri iyaya zvekuti akatofungidzira kuti shiri iyi yainge ichiri kutorarama. Mukomanashi akaridza mhere akati achijamba achibva pamubhedha shiri iya ichimutevera. Ndakabva ndanzwa zvino murume mukuru achiti blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Mukomanashi ndakapotsa ndabatwa nesetswa but very quick enough ndikabva ndazvicontrola ndikati panapa kana ndikangoseka chete skiri rangu rose ratobatwa. Murume ndakabva ndatanga kumuti unoziva kuti izvezvi ndanga ndichitorota mama. Zvikanzi warota mama vaita sei? Ndikati ndarota mama vakamira paguva. Saka pandanovabvunza kuti mama ko paguva apa pamakamira guva richiri kuratidza kuti richiri nyoro, iguva raani? Amai vabva vanditi iguva remurume wangu, ndini ndazvidyira murume wangu saka zvinei newe. Ndokubva vatanga kundiseka. Ndikabva ndati I think kuti baba vanofa chete. Ende inini mukoma ndichitaura kudai inhau yekutongoti semunhu ainge
nzwawo kuti baba kana kutaura vainge vava kusagona plus neage ndakatongoona kutoti uku kwainge kwava kutofa uku. Murume wangu akazoti afonerwa achiudzwa kunzi baba vainge vafa, akabva andifonera same time akati mukadzi wangu handichazivi kuti ndoenda kumusha here nehope dzose dziya dzawakarota. Ndikati hazviite dedi, I do not want to lose you. Ukangoenda kumusha chete unokwanisa kuzonourayiwa ikoko ndinozosara nani. That is how my husband ended his relationship with his mother. Pari zvino ndini ndega hama yake, ndozvaakataura. Asi chandiri kungochemera ndechekuti dai Mwari vakwanisa kundipawo mwana, ndakwanisa kusunganidza ukama huripo pakati pangu nemurume wangu. But mwana mukomanashi ari kuramba. But zvekuenda kumasowe kana kuti mudzin'anga ndinotya. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakaoma seapo pavati hanzi ndakasungirira shinda, kunotenga shinda dzakasiyana siyana ndokubva ndadzisungirira pashiri yandainge ndapa chikafu chainge chiine poison. Murume wangu usiku pandakazomuka ndichiridza mmere, akatongofungidzira kuti shiri yacho yainge iri penyu. Ndikabva ndamuti ndarota mama vakamira paguva rababa. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, all for the sake of love.